anoitwa Marondo David, headmaster wepa Pimai Primary School in Honde Valley in Mutasa District. Takairwa nerombo rakashata musi wa 13 March 2024. Chikoro chacho chakaenda nemvura yakanaisa zvakuzvikuru. Kwenguva yashoma shoma kwe 40 minutes. Chikoro chese changa chaenda maroofs ese. Inini ndakanga ndiri muclassroom. Kwakabva kwatanga kunaya. Mvura yanga ine chimvura mabwe. Mvura iyoyo yanga yakabatana nemhepo kana kuti dutu mpengo. Pa 40 minutes skuru yepa Pimai yakanga yaparadzwa. Takashushikana nekuita mhepo kwayakaita. Asi tinofara zvizhinji nekuoneka headmaster edu angakangwarira kubva pekutanga kusvikira pari zvinezvi. Angakajoina insurance. Patakataura neZimnat tichivaudza zvakanga zvaitika. Vakasimba taiza nezu. Wakati nima magaru waka gadzirira imi, hapachana cheku chikaba. Kwa yedu maso wakati uimbiso watu wakumana, insurance utaka mbota ura nesu ya tichita uro mwa bereki, wasinga kususu tu wati animal is it. Ya tawafone rasu wati promise wati waru kusika pachikoro very soon. Shuo maso, masho masho ma taka wana we insurance wasika. Zimna tikati zosira chikoro chedu, chikoro chedu cha naka zhukuti fe. Cha tu naka zhukuti wanesa uzizira zhaka naka. Saka totenda Zimnat insurance company nekutinoita zvinenge yakawimbisa nekubhadhara insurance kuna vanhu wese bhadhara insurance kuZimnat company nobatsira Zimnat making life better.